Right, tabva kuprinta t-shirt izvezvi sublimation. Maditi lidi mwazi kuri sese yaka muri boyere baba. tiri boys ngoma ndiko. Alright. Kuna pakanzi ita semutatanura t-shirt into. Right. Kuna pakanzi upcoming skill advances and USA. Right. Angoziva chero kuti makarifunga sei zite. gantauri ndichida izo ndinopesa wangu ari paese handiri sitakaronga sikirire kuti rekunyenga mapepe animaona saka iye hana zvitora serious ndobva ndazvitora serious alright shamari saka ini zvandoita manje ndezvekuti ndichisasa nechi nebhebhi andi tikaita setawirirana paipai ndimboribvunza kuti newangu unofarira uchi nyika ipi, what is your favorite country? Obva ati South Africa and ndobvunza kuti why uchifarira South Africa anomuona obva ati obva andiudza reason yake obva iye achandibvunzawo kuti ko unofarira chipi nyika ipi ndobva ndati USA. Anibvunza kuti why ndobva ndati I love ndotora iwangu I love you ndobva ndaisa makoma matatu ndobva ndati SA without any SA. Right, iye anenge way yekukanda shoko kubebe. Alright. Mungaita umwe mubvunzo maroda mubvunzo mugona kutaridza kuti mugona kungowana umwe mubvunzo tikona mukuru wamvura kuri kutonora zinyaya dzemvura idzi. Nyaya dzemvura mvura isikiriwo rangu randakaapply nyangwe ndikaita smari saka nyangwe ndiye mari yakawanda ngosvika ndotora ndotenga mvura yecoin ndofamba ndakaibata ikangopera ndotsvaga pekuitenga futi. Ungaita umwe mbotsvetai mubvunzo kuna umwe wangu anongona tikona tinakomana ve-upcoming skill advancers vari pano midnight taunoenda kuma1 toda mangwanani hatoanhasi tikuti kudii apa tikuti kudii vakomana ndobvunza kuti chiya ndingati kudii apa ndobvunza kuti chiina shama pana zvokubvunza uyu mubvunzei kuti wangu chiwazve iwo chakazoita kuti undijoine chii. Right, chii chakaita kuti ujoine mukomana? Kundijoine mukomana zvangoitika ndezvokuti ndaiva nefoni yangu yandaiva nayo saka nemusikana wandainyenga komunobvaririka ndimboshandisa skiri ndono dzichiri kushanda upcoming ndobva atsveta mukomana saka mudhiba akabva abvuma tobva tangoti USA tofanira kutsvagira application mukati tinoprinda matishets nemacapricorn tomonoti upcoming ngopambira leader wakwamasarira mungatsveta umwe here mubvunzo samuenda nguva yekumba madhiri ekumba wawakawo madhiri ekumba uda kudoitiwa iti mubvunzo ndinakatarisira manje ngati uyu urapo saranji vana ndakatarizorevei kuti saranji aiwa musati zorevei mukati zorevei riri complicated. Alright. Mukati nderei iri ndo ratinoshandisa paya pakuti pakunyepa kati chinyenga handiudzishuwa munhu handiudzi rangu vadomo muno mustreet mamai chavo chavo takadomashandisira skiri
mfana unokuudza wane vana azurudai foni yangu ine moto tete kuna kushuwa iproof vasingadozotisu vasingazivi vamwe totoshanda navo kubasa havazivi nanhasi havasati totoziva kuti vachibvuma foni yangu ine moto still amazing guys. So USA iko patakatanga kubilibira amazing. Saka tindiyo yandiri kuona ndo iskiri upcoming futi here kana kuti upcoming but umwe noumwe ndingangoti munhu akasikwa naMwari ane skiri yake yango mumusoro ndongabumura yangu randake kwari haisi first time kuriona ana anti ndimaude pazita kuti tindi vamuiziva right tindi ndeingoriwo ingotiwo musoro ungoita songo like ango plus ikandi chindakoka ezimona idi ndadono renew monotsveta mbono renew wabva waona kuti uyo uyo anenge anaso kuchana nyangwe ndisina $5 right unawapfeka jacket re$100 iskiri futi here imari makitoiudza kunyanya ngopfika kama uzwa tikati ndimbopinda mumadhonjakiita tikaona kuti zvawandiwa timboita zveitoga boha mana saka tumena nguva kuma tikati tichipamhidze kapa kuti isu kupisa kwedu hakusiko kuti kodzika but mondoswedera kure modziya muri kure hatisifulemo tiri mazimbe empumbu anobvira ichitobvira kubva makuseni kusvika usiku kusvika makuseni inda kuda novata saka mati kudiko mana mati moenda nguva makuna ngosiya yakadaro ingotitora yadi mukinda tozvibvunza